Mumwe mukadzi wekubulawayo anonzi Nicole Dube, uyo ane makore 22 okuberekwa, anonzi akaba Toyota Tundra ye$70,000 nemari inosvika $1,000 mushure mekuita one night stand ndokudzoka kuzoba imwe mota BMW zvakare. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Nicole Dube ari mumvura inopisa mushure mekunge abira mumwe murume ane makore 37 okuberekwa mota yerudzi rweToyota Tundra iyo inoita $70,000 ne$1,000 iyo yaakasangana nayo mumba memurume uyu. Zvese izvi zvakaitika kuswera nezuro apo vaviri ava vakasangana kuParklands ndobva vananga kumba kwemurume kuKumalo. Vakanwa zvinwiwa, kudya kwemanheru ndokundorara. So murume uyu paakange akarara hope, Nicole anonzi akabva averevedza nechikwama chake nemakey eToyota Tundra yake inodhura, akatyaira motokari iyi, asi zvinhu zvakachinja paakarovera motokari kumadziro pedyo neChicken Inn Trade Gold Magistrates Court ndokuisiya ipapo. Mushure mekurovera Toyota iyi, Nicole anonzi akasvetukira mutekisi ndokudzokera kumba kwemurume uyu kuma2 dzemakuseni kuti aedze kuba BMW yake. Gadhena wemurume uya akamubata muchiitiko ndokuzivisa murume wacho. Uyo akadungamidzana naye ndokufonera mapurisa. Inspector Nomalanga Msebele vekumapurisa ekubulawayo vakayambira munhu wese kuti angwarire vanokechana. Nicole wekuNew Parklands pari zvino akatarisana nemhosva yekuba motokari, unlawful entry uye kuba mari. Ari kutarisirwa kumiswa pamberi pedare munguva pfupi iri kutevera.